Eso ndio kichwa chake kilichopaji. Chama cha baba ni mara ya kazi. Sasa changani. Mimi na yangu ya refu. Na kanisa ni mtu yangu bamba. Na sasa ni mtu wangu. Ndani sasa ni mtu yangu bamba. Nimependa baba. Ndio ya mtu wangu kwa mabao. Kaza bana baba lao. Maneno kule msukuru wangu ni mangwana. Msukuru wangu. Ada ini sebab mandi sama yang belum basi suatu muka tadi aku kepak. Bani periksa, anda punya rumah itu yang pak. Itu yang pak ni, agak di kamar. Oh kamu cak, ini nak buka, waktu sama itu, waktu marasha, waktu pis yang lebih nampak itu kan masuk. Bicara. Waktu lebih nampak itu kan masuk, dia cari buka. Akamirira imimi kuti mupedze kutaura kumashuru. Saka kera dai jojo, nakaskomba nakusa moto, ndapisa kamuka kamuti andi. Ndeza zenga nsina mbane. Apana 3 days. Ndakatanga hore toda hope. Maya akabatwa murume akizinge murume akuri akurara mukazi. Ndakangodi. Apana mazuva izvo mudzimai wangu tiita ushamwari ndine zvandasangana nazvo ndikati chiiko mudzimai wangu kazi ndine zvondirara ndikati chii vandoenda kuno muprofita akabva shamwari wakabatiswa zvidhoma zvaurana mudzimai wako ndikati ndoita sei ndochiendobudirawo pachena kune mhuri yangu kati mhuri yangu one zvandakaita izvi asi dambudziko rapo tikazi munhu wacho anditomuziva aripo abva ashedza namukoma wangu ngauye pashamwari kuti anokomana ishokwadi here akabvuma kati kuti anokomana ishokwadi ane zvinhu zvangu zvakanyangadza mhiko here mane zvangaumutoka vanokoma zvakanyangadza mhiko inongoma saka tochiita sei zvikaza ndipei $200 tore zvinhu zvangu ndatsvaga mari ndatozosusa pa$200 iye yaruda anokomunga shamwari mukomana zama ane $100 abva adaidzwa bva auya kazi ndipei mari ndatsvaga idhambura remukaka ndatenga kazi adira mubhaketi remvura kaminoti mutu akadira mubhaketi kazi ngageze nemvura iyi ageza nemvura iyi inobva mwaya pamukova zvinhu zvangu zvo zvanotera ndakuda pana zvinhu zvangu zvinotera mashuwa asi dambudziko iroro harinope nanhasi ndo nyaya yangu saiwo nyaya yekuti wakapiwa zvidhoma usingazivi kuti chidhoma wakapisa kamuti vakatanga kurara nemukadzi wavo mudzimai wavo vari saka ana kuya saka akakupa kamudzi ndiani aripi gasu ndamira pamberi pedare ramambo mutasa ndakamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese ndezvechokwadi zvese zvandiri kutaura ndezvechokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva mwari aribatsirawo mwari nevadzimu vandibatsire taura kuti zvenyaya kuti wanakomana pamusoro ichangamiri makurukota isatwa shuwa mukomana ndinomuziya zvaari kutsanangura izvi pane zvinhu zvechokwadi zvimwe zvemanyeko uye pane zvaasirira nekuda kuti akunzvenga kutadza kuripira kuti tikwanise kubata zvinhu tikwanise kugadzirisa sezvo ari akacharika akashaisha muko nemurayiro ukanzi mwanangu gomo iri ari kuirwi mambo mutasa shandisa ako nzira iyi iwe usazokwire ukaona kuti wavhiringa dzoka nenzira dzakanaka apa ndakashaisha ogadzirisa zvino iye anoshandisa hake uchenjeri hwake hwemanyepo asi ndakamubatsira
akacharika papi sekumutaurira kwamamata ini mama mutaura kuti aite sei akauya kwandiri achitaura kuti sekuru ndarowa mukadzi pachokwadi mukadzi wangu ndamuponda ndikati saka unoda kuti tiite sei vanti sekuru ini kuti nditeere ndiri inini hakuchaiti nezvandaita saka ndaikumbira mushonga kunokwanisa kuenda kunondipupurira kuti mukadzi wangu adzoke ndikati zvakanaka handi dambudziko iro asi zvinoda kuti uzotedzera uye tichipinda matare aya hatingopindi kunge tiri kuenda kuimba yechinamata kune zvinodiwa zvikanzi sekuru handina mari asi ndine stand ndinokwanisa kukupa istand ndakupa istand mondibatira basa rangu ndikati zvakanaka kana uri kutenda kuti wakashaishira mukadzi wako uchitoda imba yako ndinazvo zviri pano ngatiwirirana shamwari mushonga uri papa ukasvika pamba pako enda paruwanzi paunoziya kuti shuwa ndo wanga uri musho wandakapikirana ndiye mukadzi wangu uri usiku wotsanangura ipapo kuti inini ndakashaisha asi mukadzi wangu ndaikumbira kuti tinzwanane wona musha kuti kuva kwavo uchipisa pamoto moto iwowo chiduduza uchidzoka mumashure wopinda mumba maunoziva kuti wairara nemudzimai wako muchiita bonde muchiwirirana semudzimai nemurume woenda kuseri kwedhoo wotaura kuti mukadzi wangu kushata kunaka kwezvinhu ini handisida kukuvhiringa asi ndinokumbira undinzwisise kuzokurowa kwandakaita hunge wandivhiringa asi usazofa warara naye usati wadzoka pano mukuya kuchaita mukadzi wako usazofa wabata umwe mukadzi tisati tapedza basa nekuda kwekuti iwewe uri kuda kupupura ende wapupura chokwadi kuti mukadzi wangu ndiye andinoda nyangwe takatadzirana zvikanzi zvakanaka akaenda hakuna kutora mazuva akadzoka zvikanzi sekuru pane zvinhu zvandisiri kuona zvakanaka ndikati chii zvikanzi basa rangu riri kufamba zvakanaka ndikati zvakanaka kudzoka kwaakaita akatosangana nemuri munzira kwete kudzoka paakatangira nyaya dzake inini ndakasiya zvakadaro nekuti ndaiziva kuti chatakawirirana ndichocho pakatora nguva ndipo paakatanga kundinongedza uyu muroyi haana kunaka munhu ini ndakatoshamisika nazvo kuti posei ndakamira ndakadaro akatanga kundirwisa achindirowa nematombo asi ini handina kuda kudaro nekuti ndaiziva kuti chaakakumbira chichamubvunza zvemangwana takagara takadaro ndine mwana wangu andaiwirirana naye nekuda kwekuti ndaimuitira zvinhu zvakanaka saka anga atoo mwana wangu akapoterwa naye kuti ndaikumbira muchinonditaurira una sekuru nekuti shuwa ndakarova sekuru asi inini zvinhu zvangu sekuru anga andibatsira ndini ndakashaisha uye stendi yandaenda ndichiri kuti ndinokupai handina kuwaka asi kumba kwangu zvinhu zvezvi ndakuona futi minana iri kudii iri kuitika uye uyu semunhu anga ari padyo neni andaibatsira haana kuchiswa nazvazvo akauya ndikamusanangurira kuti chokwadi munhu akadai ndingamubatsira nenzira dzipi ndiye avhiringa muko akapiwa une chekutonga maringe nekuti musha wake udzokeredzane ubatane zvakanaka akateedzera haana
saka ari kudei tikanzi aiwa sekuru tapota chiitai kuti zvizoke pakanaka. Ndikati ona ndomubatsira sei rize remunhu rakadai. Akakumbira ndikati zvakanaka ndomubatsira. Achibva azoka kuti mudai akanyepera kunzwisisa kuita munhu okuti ndakati imwe nguva achionera saka apa chokwadi. Ndamumatare muya akatsanangurai achiti sekuru inini ndashupika nenhamo. Sekuru ndakuda upfumi. Sekuru ndine hama dzangu dziriko uku hadzichandoni semunhu. Ndinoda kudini ushingi zvakare kutyiwa. Tikati zvakanaka hapana chakaipa. Zvouri kutaura izvi zvidiki. Mishonga yacho yese tinayo tinokupa. Zvatakawirirana wakazadzisa here akakumbira regere. Tikati zvakanaka. Koyo patakatanga nyaya wakati unoti pastand iripi kanzi sekuru itoripo musatya. Tichitobva pano taakutoenda nemunhu totonokuratidza kuti apa neapa. Tikati zvakanaka. Tisati taita nyaya idzi shamwari chienda nemunhu tichindoona kupi kustendi kwacho. Zvikanzi ngatiendei mangwana makuseni. Ndikataurira anga naye ndikati uri kuona utsotsi hwake hazvinei mangwana izuva uyai futi pano mangwana. Takasvika akatora badza tikaenda akatema hanzi ndipo penya. Ndikati zvakanaka handina kunonoka kutsvaga vanhu. Ndikati vakomana chikwesai apa kuti chokwadi chigare chaoneka. Tirimo mukukwesa foni yobva yasvika zvikanzi ikokoko hakuitiba very sorry kune kumwe kwakasununguka kwandinoda kukupai. Ndikati zvakanaka hande toenda futi kuya ndizvozvo kuti zvaakandiita. Ndikati aiwa hapana dambudziko. Zvikanzi asi sekuru ipapapa pandakupai apa aiwa ndipo paapenya. Ndikati zvakanaka asi ko inini nyaya yangu yasekuru nekuti ininika ndauda kutopfuura zvandiri. Ndikataiwa ngatichiende kumba ndinoita basa rako ravakumbira. Shuwa takasvika kumba kuya iwe shamwari mitiyo asi zuva risati rawira usazomwa doro uchibva pano chibvonanga kumba kwako. Chipi nechipi chinouya uri munzira usacheuka. Ndakamupa mushonga wanga achida ndikamupa akadini akaenda. Chakazondinetsa changamire ndechekuti munhu anga abva naye pamba akauya dikita riri chachacho. Ndikati uri kumhanya izvi zvikanzi moto wakuita mugomo sekuru. Zvadii zvikanzi sekuru mukomana uya mishonga yamamupa umwe atoisa pamoto. Izvi zvizaachagoni nedoro. Ndada kuzama kumubata totaura kuti inini ndiri munamati inini handina zvandingaitwa ndikangangakaya ini ndaakutoda hondonaka. Ndodini? Ndikati handiti ndakakutaurira usamuimbeni matsotsi akaita seaya. Wakauya pano ukamupupurira una zvaaita. Asi iwe ndinokuregere. Kanzi sekuru izvozvizvi atori pamba pangu. Ndikati handi kana zvichikodzereka kuti imwe nguva pane sekuvhiringa kwake togona kumugadzirisa kuti tadzoke kuita munhu nekuda kwako iwe. Tasvika kuya uda kutaura naye akutotanga kutothreatina inini wacho. Ndikati zvakanaka wena nguva ichakwana ita hako pari zvino ndachepa asi ziya kuti chawakakumbira chinewe. Ndakabva paya ndikadzoka kumba ino ndikagara. Ndagara anga kuti akangondiona neni nemabhemba kundidzingira nemabhemba kuti uyu muroi akandipa zvidhoma uye bvise zvidhoma zvako zvawakaisa kumba kwangu. Nepamba pake handina kusvika ndichiisa zvidhoma izvi. Ini ndakamusiya akadaro akandirwisa kasingaperi. Mapurisa akapindira mukati menyaya. Ndikati kwete ba musamusunga ba
nguva yake ichakwana chero maziya chokwadi tagara ndodaidzwa nehama dzacho. Hama dzacho ndinodzibvisa mukati nekuti wakaratidza kuti wani asi wakazoshaishawo zvakare. Membwe rudzi inobara mwana anekazvino muchoko. Wouya kumba kwangu sekuru ino tanzwa kuti mukomana apotsekana nezvidhoma zvamakamu. Ndikataiwa haikona kumhanyira kuti zvidhoma itai kuti avhiringika nechaakakumbira. Ukanzi chokwadi sekuru. Saka sekuru taida kuti tiende kumba tinonzwanana. Tikati zvakanaka. Handi hawana sendi rawakandipa kundisimudza pamba. Asi ndakawaratidza kuti aiwa sedunhu rimwe semunhu aratidza kuti sho hama yangu yavhiringa regai ndichibatsire semwoyo wandakangomuitira pekutanga. Ndakaenda tipei tizwe nyaya. Ndakatsanangura sezvazviri. Munodei ndikati nyaya yake kuti ichite zvakanaka ngati ndipo mombe 3 nekuda kwekuti avhiringa zvizhinji. Wakachema sekuru tapota sekuru. Ndikati zvakanaka sevanhu machema muri kuchema nerekuti tikati sekuru tine $100. Ndikati wakomana kubva pamombe 3 kuenda pa$100 zvakanaka. Ndopandapiwa Maria. Ndandati isa mukaka umu nemvura mushonga wandiri kukupa ushandise nenzira dzakati. Geza ira pamusha pako. Asi ndandisati ndapedza naye ndeifanira kuti usimuka futi nawo udzokera kwaakatorera zvinhu. Kwandakamupira mushonga toenda kunokumbira kuti wana sekuru newadzimu wese uyo mwana uyu mubatsirei. Neukama wacho wakumbira. Hatina kupedza ipapo. Tiri munhaurirano iya ndopaatanga kusimuka chiti hapana chabviswa munomupirei mari. Zviri pano zvidhoma zvacho pano. Zviri pano torai mari iyo. Inini handina kuisana nazvo. Ndikati zvakanaka mari yenyu iyi. Ndopandauchira ndopandabuda pakutofamba kudii kudzoka kumba. Kudzoka kwandakaita kumba ndaakutogeza. Hama dzacho womushowa wouya wakati pamene wakasvika pasi hama dzacho. Murume ari baba anga akagara panze. Hama dzacho dzakasvika zikanzi munozotipirawo sekuru $100. Ini pandakapedza kugeza ndinzi wokwenyesedza uya ne$100 wati tipei sekuru. Iwe hatina kupedzerana kana zvakadai. Uye nezvaita munhu zvatoratidza kuti aiwa achiri kuda kuti amboirane nawo zvizvo zvacho zvarutaura mishonga iyoka iyi imbomubatsira zvakanaka kuti adzidze kuti hazviitwi. Saka iwo wakuuya futi nemari yawandigutira mumaoko ini ndanzwisisa kubva pamombe 3 zvakanaka. Handina kusuma handina kudii. Ndakangotora mari yachetemba ndaenda muna sekuru ndikatona sekuru ndo zvaitika. Saka kamari kauya akaka ndiketsokawo dzangu sekuru. Kunziva zvakanaka. Takagara. Upenzi wakaona kupera. Akaramba ari kudaro nemabhemba. Asina naumurwisa. Basi ngatimusunge ndikataiwa sei zvakadaro. Achasangana nazvo. Neundiya akakumbira mishonga yatikakupa. Ini ndakubvunza kuti zvataura zvinzwa iwo zvawakaita unozviziva ndii? Anzi pawakakanganisa unopaziva ndii? Pawakagona unopaziva? Because inini nyaya yangu iri pekuti iwewe uyu ari kutaura kuti chamwana zvandakati uite ka hauna kuita nemazvo. Ndobva wadzoka ndobva wazokubatsirwa kuti zviite zvakadii zvakanaka. Asi wazi uite futi zvakanaka iwe wacho hauna kuita futi zvakadii zvakanaka. Kune nyaya yetawo yesitenda manyepo ira alright it's okay. Isusu yedu yesitenda tatisipo because nyaya yamoya inapara ndezvidhoma zviri kukunetsa hanzi. Saka uyu murume ari kuti chama ndipe zvinhu zvangu inini zvidhoma zvangu zvitori. Panyaya yemombe yekunzi ndakakuti tipe mombe 3 unowirirana napo here ukaramba kuwapa mombe 3
Handi zotakawira mama zangu tunazizona vakashedzwa. Hama dzako iyo hama dzako dziri. Hama dziri kunhamwasika mukati parimwe zuva ndana. Handikupi rimwe zuva. Iya ndoko ngozi unomboora wakati zvidoko. Ikaupa rimwe zuva unomboora wakati zvidoko. Handi Hama zangu dziriko. dziriko. But chandokutora chinhu chiri very simple. Wakanzi bhadhara $100. Endesa $100. Munhu akataura kuti mama machema kuti hatina mombe nhatu tine $100. Munhu akati ndipei. $100 aiti aiwa iye kuzoita zvokutenda naye muchikanda akatozwa kutaura kuti haisina basa yaitsoka dzangu kufamba kwenda ndikuita. Saka chiitsvakai $100 ndei kuti $100 nemurume uya aite zvinhu zvaamakaita because haana kuyaumba kwenyu. Imi ndimi makaendaumba kwake. Andizvo arikuda kupfuma ndiwe, arikuda kutyiwa ndiwe, ane mukadzi ari kunetsa ndiwe. Saka nyaya ndeyani? Ndiapo uya watoatazwa komana wangu inini vari kuvhiringa uko ndichazovataura ceasefire yakomana kana vabhadhara $100. Saka inini samambo ndikuti iwe wakabhirisha chii contract. Iwe dzoka ugadzirise contract yamakadii yamakawirirana. Handi iwe dzoka uite sei endawo gadzire contract yamakadii yamakawirirana. Uya atore zviro zvake iwe usarowo uri chii uri pakanaka. Handizvo asi panotoa ndikutaure baba kupfuma kushanda hakungowiba. Handizvo kana kuhliwa haungomuki wakuhliwa. Aiwa handitoti iwe uri kutobvuma kana asi chandikuziya chandaziva kuti zvimwe zvamutaura mese uyu autaura chokwadi arunyepa zvese mataura. Asi chandazwisisa ndechekuti mese zvidhoma muri kudini muri kubvumirana kuti zviripo ende mese zvidhoma muri kubvumirana kuti iwe wakanokumbira ukapiwa. Ndobva wazotadza kuita mhiko yawakazoite sei wakazosamwe doro ukanonwa doro. Wakazoenda wadzoke neruvhesi kubva pakati pemukova kunopinda mubedroom wobva waenda seri kwedhoo hauna kuita wakaenda kukicheni. Wakazoenda kwaunorara nemukadzi iwe wakuenda kwaunobikira nemukadzi. Mhiko idzi kana maenda koromba dzoda kuteerera mhiko munobvumirwa kunyora pasi kuti usakanganisa. Nyora pasi. Mazuva ano kune mafoni sekuru vari kutaura iwe chinyora pai mufoni pawakangana waita sei woverenga inochiona nhasi. Izvozvi uchibuda padhoo apa wakakumirira wakomana wako kutodzoka futi neyo kumba. Uri panapa watautaza haiwa zvokutoda zvishoma wanga uri mboya wazukuru ndo wanga uri mbouya zvino izvi kwakuda kuya wana sekuru asati auya. Handizvobambo it's a lesson kune vanhu vakadii wakawanda. Ava vanhu haone basa ravo ravanoita havadaidzi munhu asi munhu anoenda ikoko ndiani ndimi wokuda kudya zvinhu zvamusina kushandira. Ndimi muda kudya zvinhu zvamusina kudii zvamusina kushandira. Vanokupai bhozi basa rani ravo asi kana vakupaiwo chitedzeraiwo chii mhiko idzo. Asi make sure kuti mhiko dzenyu idzi hadzizokwadzi vamwe vasina chaunoziva. Uri kuona wakaenda nyaya yako rwani asi izvizvi yakuinvova mhuri hama dzako zvese. Unoziva izvizvi nhasi izvozvi hama yako izvizvi pakaita hama yako inoita dambudziko yakunangana newe kuti iwe ndiwo wakukonzeresa. Handizvo imi chimbodii kuromberai muri vana vadoko vakadai. Muri vana vadoko vakadai so chaunoda kurombera uda kuromberei. Uda kuchikiwa ndiani tisu machi uda kuchikiwa munharaunda uda kurema chiona kwazva kusisa mani enda uite mhiko bambo yakataurwa
ende mubhadhare munhu zvamakati munoita sei kuda kubhadhara uyabvise zvinhu zvako uyataura kuti zvamundobvisa asi ndiri kumbira vanhu vari kudare muno vanhu vari kudare muno panobuda sekuru handitoda kuona munhu anoteera sekuru pakati penyu papa pakati penyu apa siye sekuru aende kumba kwake wozuri kuona vamwe wenyu apa pfungwa dzenyu dzakuti da kundomuona sei sekuru siyanai nazvo kuona dambudziko nevamwe sekuru kana mabva pasekuru kana itai zvamunoita zvezvi kana auya mamupa mhiko kuti usatarise kumashure imi muchindobuda wadho musatarise kumashure kumba kwenyu siyanai nevanhu vauya kudare vauye kudare panapa tiite zvedare handizvo endai mopiwe zvinhu zvenyu sekuru sezvo makaita asi mobva maumbonora kuti mwana aiti zvinhu zvake zviite zvakadii zviite zvakanaka batsirai mwana wachema wapotera itai kuti agadzirwa asi mobva mazomutsiura kuti mangwana ngaazokwirire mango dzaanodini dzaanosvikira dziri kure ngasiye dziri kupi masimba ake akapiwa ndimwari akakwana mwari unokupa simba rinoenderana newe risinei newe siyana naro handizvo udata simba ramambo uri mambo here hazviiti ba munopera kuvhiringa mhuri hatizvidi ba saka endai bambo moite zvamakawirirana bambo imi bambo chitambirai $100 yemunhu matambiro $100 yemunhu chimadaidzira ceasefire kuti wakomana kuti chidzoke kumba because aisamune mukadzi wakukwadzwa usina kana nini hana kana mhosva boti wakomana kana twatanga kauti hatuzororika handizvoere sekuru hatuzororika kunoti kama kachipinda after 30 minutes kadzoka after that unokwadzisa mukadzi zvisina basa vaona wakwadzisa mukadzi nezvimwe zvakaenda kutsvaga iwo ekuti wakomana tiri pabasa twapiwa assignment wakomana munhu afani kurara bo ende mukadzi harari iwe wakarara haiwa sadaro uda utsingi sekuru asi ndareka ri mwana wachiendai mumubatsire right endai